Dumela bakulu, the Nyaya is back kunge msana. Muri Zimbabwe nhasi ndadzoka zvekare ndine imwe update muri kungoziva kuti pakubuda kwamazigi kwakaitika Advocate Fadzai Mahere, former MP wekumount Pleasant, former spokesperson webato Citizen Coalition for Change. Ari zvakare tingati chiko zvakawanda former futi kubva ku-MDC koko vanga vangoriko vachichimhanya. So panapa nyaya iri kuiponde kudai so vagara ndo munhu anga ari pafront page pakuvhura vanhu njere panyaya dzeZig rakabuda iri. So vari pakuvhura vanhu njere day after day. Nhasi ndadzoka neimwe update vavhura imwe new version yekuvhurana brain nevanhu. So panapa vari kunyora vakati respectfully, the rollout of the Zig currency has been incredibly clumsy. The confidence and reasonableness issues aside, why not give citizens notice? Every payment platform is down. One can't buy Zesa. Why not just give people 1 day's notice so that they can plan their lives? Governing by ambush is not a winning strategy. We need new leaders. Muri Zimbabwe nyaya iri kunetsa para mundeko dai so. Uri kuona ukapinda maningi zvikunzi magetsi asi kutenga chichi zvinhu zvakadai zvikungonetsa muri kuona. So izvo ukapinda manhingirikini bonda risisimo munhingirikini kana uchita business urichinjana nani vanhu vari kuramba bonda ndiri kuzoona bonda risimo circulation. So pari kunzi ko vakadi kungopa vanhu 1 day notice kuti right kubva musi wakati vanhu vogara vakaplana zvinhu zvavo kwete kungomuka kungoti nhasi takutonhingirikina dai so takutointrodusa marinyowani vanhu vambva vatanga varamba mabond. Ndo zvinhu zviri kuitika, ndo nyaya iri kutaurwa naadvocate Fadzai Mahere panapa kuti izvozvo zvekutongana muchiita zveambush zvekuwandira nevanhu hakusiriko kuwina, haisiriyo strategy because vanhu vezimbabwe ukada kuzvitarisa ndo vanenge vakusafa vakupfidza maconsequences acho ndo vanenge vakumafesa. Ivo pachavo timu raro kunge life yavo iri bore, but munhu anorarama nekutengesa mavheji anenge ari pama1 because anenge akajaira kutengesa mavheji ake kana 500 bond chinchichi zvinhu zvese zvinotengeswa dollar for something munongoziva vanhu kuti musika vaya vanenge vari pama1 because ndiani anouya kumusika achitenga zvinhu zvedollar. Machances ekuwanika kwavanhu vakadaro vanhu vachitenga zvinhu zvedollar pamusika anenge ari very slim. Ndo nyaya iri kuitika panapa. Makombi chacho kune imwe distance yekuti haiite kuti ubhadhire dollar kumana dollar for 2 but iko zvinozvi pane pasina option vakutongonzi dollar pakufamba uri kuzviona. So zvinoita kakuomeserawo vamwe vanhu because mboti zibhazi pane mabhazi aya munoti already bhazi ndo rinotakura vanhu richichipisa izvozvo bhazi racho rinoita sei pamwe ndo vega vanenge vachikumatora zvomarati jezi acho manhingirikini ameno. Muri Zimbabwe ndo nyaya ndanayo ikutaurwa naadvocate Fadzai Mahere.